Speaker of Parliament Jacob Mudenda has reversed the appointment of Citizen Coalition for Change (CCC) legislators from a faction of the opposition movement as portfolio committee chairpersons. Aiwa muri Zimbabwe pakaipa notoona kuti Jacob Mudenda aiwa anodzinga aiwa ma legislators ese ari aligned na mutungamiri main opposition Nelson Chamisa. Sana bina mashoko sonyuko kwaitiwa noti bwa subscribe ulike utina on the bell icon. Tipina muna umonyo kwa mchinzi. This effectively weakens the CCC faction aligned with former leader Nelson Chamisa, led by Jameson Timber. On Tuesday, Mudenda claimed to have mistakenly acted on a letter written by Timber and rescinded the appointment of portfolio point persons made in February, moving Chipinge South MP Clifford Lwatswayo as CCC's leader of the House. Also affected was Nomatemba Lovo, the proportional representation MP for Matabeleland South, who was named chief when later sent to Parliament by Timber. Sandota tukona zvirikubuda pana zvinzi aiwa ma legislators ese ari aligned na Nelson Chamisa aiwa vadzingiwa vabuditswa sezvangoitwa mamwe marecord MPs aiwa nasengezo chabangu mukutanga kwegore rino ndozvangoitika panguva ino kuti aiwa vakutowedzera kuda kutovadzinga, asi central point nhau inyaya kutaurwa inhau yeCCC funding noda kuti aiwa vakuda kuva wandisa kana kuwabvisa kuti vasareceiva awa CCC funding sezva zvamunoziva kuti aiwa obvious zvingori pachena sengezo chabangu ndiye angapiwa funding iyi sezvamunoziva kuti muCCC mane mafactions akawanda. Sachimbotiudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ayo pinanga comment section medu usangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.